Chida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa paSaint TV. Basa richienda mberi nepanapa paruoko rwaMwari Children's Trust handiti kuri kuMount Hampden muguta reHarare. Aiwa, iye zvino tine chipo chabva kuDurban chatoda kuti tiite hand over kunana gogo handiti kunana gogo kuvana vari panapa kuitira kuti zvinhu zvinge zvinofamba zvanaka. Gogo rusere makasimbe tiri nani makadi zvenyu tiri nani vari seiwo vana panapa vana vari nani havo handiti aiwa tinotenda gogoka sekuuya kwatagara tinongoita nhasi tauya tine pasuru riri panapa pasuru iyi yabva kuDurban vaitumira vati mazita hanawo chi basa but pasuru iyi yabva nekupi nekuDurban yatauya nayo ndofunga patangoitambira tabva tatongonanga nayo kupi kunoku kubvaruka kwazvaita uku motikari yedu yaita diki ndofunga maona pataibuditsa so tatozongocheka kuitira kuti zvimwe zvinhu zviite space so tinokumbira kuti mutambiro chipo chenyu chepasuru iri panapa ibva kuDurban. Aiwa, pasuru taiona yaya nhangosendi maita basa Mwari vakukomborerei musazokanganwa kutirangarira murambe muchingotirangarira kuchengeta kwatikuita vana ndatenda hangu. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe ichida kutendai nesupport yamunotipa. Aiwa, kana waita chinhu chakanaka wazviitira iwewe kana waita chinhu chakaipa zvakare usakanganwa kuti unenge wazviitira iwewe. Support yese yamuri kupa pano paruoko rwaMwari, vamwe vanouya havaite mavidheos, vamwe vanongoita vakanyarara, vamwe vakaita sevanawo havadi kuzikanwa mazita, asi basa muchiriona kuti raitwa. Tinoda kutendai mese mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamuri kupa pano paruoko rwaMwari. Gogo, mungandataurawo here kuti upenyu hwevana hwamirawo sei pamwedzi mishoma yatakauyawo pano kusvika pari nhasi? Pari zvimwe zviupenyu hwevana hwaanani kubva kumashure kuti achitambura, pari zvimwe zvinenge zvaanani tavandudzikawo zviri nani hedu, asi tachikumbisa kuti taonawo pekugara pakasungunuka nevana ava yatinge tichirima tiita mapurojekiti edu ndo chimwe chichemo chikuru tatinacho pekugara pari safe nevana tichizvitiro zvinhu zvedu zvemaoko. Ndatenda hangu. Aiwa, tinotenda. Aiwa, kune vanokwanisa kutibatsira kunyange neland chaiyo kuti vana vedu vange vari vanowanawo pakasununguka. Aiwa, makasununguka kubata beruoko rwaMwari kana kubata Saint TV kuitira tinge tiri tinobatsirana nehama dzedu, tibatsirane nevana vedu kuti vange vari vanoendawo paenvironment yakasununguka. Ndofunga vakambouya pana paMount Hampden vanatsoziva kuti zoni inzvimbo yakaita sei handiti so tinongokumbirisa kune vanokwanisa kutibatsira kuti tinge tiri tinobatsirana nehama dzedu. Aiwa, pari zvino from Uncle Saint nagogo rusere pano paruoko rwaMwari tichititsi much love.